Welcome to Zim Celebrated TV. Takuigirai Tamuka coaches Chiutsi bhazi manyama rinosvika kunana Cape Town, rinosvika Joburg. Kana muchivada vanhu vebhazi iri munovabata paFacebook. Bhazi rinofamba nenguva, rinotakura makastoma aro zvakanaka. If mukakwira bhazi iri you won't go wrong. Mabhazi avo is top notch, mabhazi akanaka zvisingaiti. Aya mabhazi aya hauwani aya mabhazi aya zvimajotong zvezvo zvimabhazi zvakafa zvekuchina zviya. Apa pane Tamuka coaches is the best of the best, especially Harare titomira Tamuka number 1. Kana muchida guys please vabate vanhu ava mumbo experience kufamba zvakanaka nemabhazi aya ari pamberi, inonzi top notch. Ese haumbofa kuona kasikorokoro kebhazi. Apa unoona mabhazi akanaka, apa unoona mabhazi anofamba nenguva, anofamba in time. Saka tachingokurudzira kuti batai mabhazi aya for your first time kana musati mambokwira bhazi rakaiti rinonzi Tamuka Chiutsi. You will see kuti hamumbobva makakwira tumwe tumabhazi tusina nebasa rese twatinenge tichingoona tuchifamba munzira.